It's a sexual wedding. Quiet, aiwa mudiwa ngati mukatidanane mudiwa ona manje ndakutoenda kubasa ndimboenda kubasa tadanana ndishande zvakanaka kudanana baby kuti ndokuda inini baby iwe udaita propaganda manje ne uzi ndizvida zvireo kunditsikirira uda kurara saidi kunokwenda baby wakana mudiwa ngatidanane kana I love you baby inini ndidadana eu ikotigo nayo inenge ndakutoshauti sizachizura pamba sei panapa chichikuitika panapa yetinanisani ndaenda kunoshanda baby inini ndida kuzororaka baby udii panapa baby uda kuita marequest echi panapa baby zvawakakumbira zvezve nezuro chiuya hatidanane ndakakumbira kuti ndiwedzere sadza kai nemuriwo zipi baby inini ndikuita mashouting panapa bosi wakanozinzota ndipo iwe kundipanyirei baby chii uda chii baby ayo ninika une plus baby ka ndazoziva zaukuda panapa ofisa hembe sandibate baby saka yaofisa hembe ndakaita maresting panapa maringa akudzozve anozobvisa the baby mira baby mira pane zvinhu ndarandifunga baby mira ukona achika bhaibheri rinotaura zvakanaka ichiti usabate mukadzi wekwako usina kumuroora wanza saka ndakazofunga ndifanira kutanga ndatsaga mapfumo ndo kana daro ndakumuka zvangu panapa aiwa baby ndakutomuka because iwe kana wakuita like kuwisa maclimb ako panapa ka wakukanganisa panapa aiwa inzwa baby unoziva here kuti bhaibheri rinotaura tofanira tanga taroorana tozotorana ningirikini tichienda kumba kwedu tozobvisa ita zvekubvisa ndahembe zvandaitaura izvozvo saka inini saka unotobvisa zvinhu zvese pfeka baby mune changu iwoga iyoda kukonzeresa panapa iwe pose usisada asi nenyaya zvandakakudza nezuro aiwa baby hakuti nyaya futi ndanatoti kanga nayo aiwa baby ndosaka ndaiti unozvitambira here ndozvitambira baby iwe rume wangu iwe ndomira ndakamira neusiku hwadarika ende futi ndicharamba ndinewa nditi nditikuzazo ngendakumbira papa chengetedza doro remoyo wangu but ndakuda nezvako akandikumbira nezuro aiwa baby unozakadata nganatenga stand tovaka imba yedu izvozvi tiri muhomo yevamwe vanhu panapa vanozofungei panapa vanzo hazviite baby ndakatozofunga sehuman body guru ndikati anoti tofanira tanga tatenga stand nemachezi tochitenga matseya kuti tine vanhu nacho vachigarira nemarimoti baby unoziziva ndakutengira rumu yakakura tai baby chitombo saka unonditambira sezvandirika andaitina kukodza hangu zuro aiwa iwe ndokuda baby vanzo ndokuda but zvekuzoti tikasika apa tetakapakakasika baby pada kuningirika iwe ndaenda kubasa fundi panapa iwa ndanchete ungogara wandei panoenda hangu kubasa nechifara baby ndandikaitsikirira ndini baby pfeka baby upfeka idzidzi futi nhasere baby aiwa ziyaziya babika ngapapeka pampapaida kutanga ndafunga kuti upenyu hwedu hukuenda nekupa usatsamwe baby zvakanaka hazvo aiwa asana tsamwa kabheri noti ndakubatsira ngeuri pano ndakubatsira iwe hauchandi nezvangu nekuda kwokuti ndakakuudza zvandakakuudza
Aiwa baby. Yoga. Wakuzvita teki nematekero yasiyo baby. Wanzo. Inini ndachingofunga semuzusedhemba ndichitika tofanira tanga tagadzirisa toita stand baby nezvinhu zvakawanda totenga machezi nemarimoti wanzo ukonza baby zvinhu zvedu unozati tu baby andi ndito wako ini chengetedza rudo rwemoyo wangu wanzo baby saka hapana iwe uchika enda kubasa nditi ini ndosara futi ndichifunga ndichilista zvinhu zvadazotenga futi ndiyo iwe uri wangu unofenza dai ndiri panapa dai ndisingakudi handichisekera bebi ndari asi uchandipa here nokuti wakagara wakumbira ende asina mbofugara ndafunga nezvazvo aiwa bebi saka iwe wakuzvida ndakakumbira wakuzvida nokuti amazuva manga ndichirara tese muno masi handinamubvara ndafunga izvozvo ini ndakazozvifunga nekuti iwe wangu wazvifungawo padachinbazanzi zvinopedza stress zvandakakudza zvaiti but pane vanhu vaiti unogona kujoga uchimukira kujoga zvinokasika kubvisa stress futi padachenjerapo unofanira kujoga ndika oso kana wabikira mabhuzi abuda ndika udzoke pane imwe exercise inonzi goju yekudai so maoko so inoita kuti stress ibve futi apa tisitenga magadgets andakuudza nemaobjects tobvetarorana bebi ukunzwa bebi chisekerera chengetedza rudo rwemoyo wangu nyara chichinja bebi wakabvisa hembe inoi chirega kudaro patachinjira chirega kudaro bebi chirega kudaro uya uende kupfekedza wakagara pana pfekedza masoksi yako bebi uende ubasandika chirega kudaro bebi chirega kudaro vanhu usakotamekana ndakatarira ikoko bebi padachinjira pana bebi ukasika kushaya maifoma angu muzhinji aiwa bebi unopfeka bebi padangwara unonanyika tikurarama sokorati bebi wandifuratira here andikusanogadzira mabhatoni eti eclothing ndichinja mudiwa uya bebika yei padangwara uya bebi peka bebi pada uchenjera bebi wangu asiri izvozvozvo hazvisizvo pada uchenjera bebi wanzo upenyu hati kurarama bebika padangwara wanzo sara uchindifungawo mudiwa ndifunga iwewe ndonungofunga usiku hwese panapa saka ndindasaa kuti munhu unoziva pandaita kakuvhunduka ndasaa kuti chii chakunditi ndambobata nemadzikirira wanzo saka ndasaa kuti chii chakapa musoro pebhodhi yangu wanzo so ndatombodaita mashouting itoti polisi nemaambulensi wauye wanzo pfeka bebi indakubasa bebi wanzo ushandi uvate mari yandika chengetedza rudo rwemoyo wangu nyararidza kutema kwehana yangu uramira nekuti yakanaka here yandikupfeka nasi nhai pfeka bebi nhai ndozara nesiteki yakawanda bebi ndaiziona zaro kuti bebi anesiteki pandakatenga bhurugwe seyo papa ndaitevaro dhadhamuka siteki yako bvazara pamukati bebi nhai indi zaburia kuitike zvakanaka uno pakaka ndikechii bebi ndekuchengetedza utsanana kana chinge chibika chengetedza mudiwa chipinda pako paya pemazuva ese hausi kusara uri apo ukurati saka ndakubva papozisheni ino pozisheni iyaya ndeyeusiku bebi tikuita neri panapa yaiwa simuka mudiwa wandinyimawo simuka urati uyabe urati miranipinda mira uzopinda ndayapedza kuisa makeup yangu saka uda ndivhara futi papa bebi asi ndai kuimbira munhu ndichichengetedza rudo rwemoyo wangu nasinobvusara ndakagara muno mandimbe bebi wanhu aiwa mudiwa bebi zvinonzwai wanzo
Iyo rumwe wangu. Rudo redu rakanyanya baby. Nantore miyacho indonzo ifarira nyauti inonyazoisa muromo wangu black. Andiri. But Rudo redu rakanyanya baby. Mbaisa ichukui bozi. Rudo redu rakanyanya baby wangu. Ndio uyazobuda so baby. Kuvabuda wene wanzo. Yay. Wait, anditaka foko na baby. Kunzo.